thank you so much for tuning in on this broadcast. Mangwanani ano. Shukurandi naro mangwanani ano is from the book of 1 Kings chapter 18. 1 Kings chapter 18 from verse 43. 1 Kings chapter 18 from verse 43. It's a common story inya inozikanwa zvikuru nekunaya kwemvura panyika. So ndinoda kuti tidzidze how to unlock the promises of God. Kusunungura zvivimbiso zveshoko raMwari, kusunungura zvivimbiso zviri mushoko raMwari. Mukatarisa shoko raMwari, the word of God, ishoko rakazara ma-promises ari real, ari tangible, anobatika. But it takes knowledge or understanding to unlock the promises of God. Let me just quickly give you an example. Let's say une munhu akamira at the other side page konewe, maybe 3 meters away from you, akabata bhodhoro remvura, ukamukumbira mvura, chandiri kukumbira mvura uri kunwa ndine nyota. Akati it's okay. Pakanaka. Zvapo zvasara kwauri ndezvekuti iwe wakumbira mvura une nyota, uchifamba kuenda pane munhu akuti it's okay. Kureva kuti unofanirwa kufamba kundotora mvura yawavimbiswa, yawapromiswa. So munhu akati ukamukumbira mvura yekunwa akati it's okay, uya utore. Kuti uya utore kukuudza zvekuita kuti ugone kusangana nechinhu chawatenderwa kunzi uwane. Uya utore ipromise. Kuenda kundotora iprocess yekuachieve kana kuti yekubata the promise. Evangelist Gatawa, good morning to you. Sister Faith Mafuta, Maokabwanji, Mulungu akudariseni. Thank you so much for tuning in. So munhu akabata bhodhoro remvura ari the other side, iwe une nyota, ukamukumbira ushandi kukumbira mvura ndine nyota. Akati it's okay. Pakanaka. Chasara kwauri chaunofanirwa kuziva ndechekuti ndinofanirwa kuenda paari ndonotora zvaandivimbisa zvaari kuti anogona kundipa. So shoko raMwari ma-promises akabatwa nedenga kuti areleaswe on earth. But there is a process that unlocks the heavens kuti ma-promises ari mushoko amanifeste on earth kana kuti muupenyu hwevanhu. Mukoma Shelton, a blessed morning. Thank you so much for tuning in. So I'll read. I'll start from verse 40. Let me start from verse 40. I mean from verse 41. 1 Kings chapter 18 from verse 41. I'll start from verse 41. And Elijah said to Ahab, go eat and drink, for there is a sound of heavy rain. So Ahab went off to eat and drink, but Elijah climbed to the top of Carmel, bent down to the ground, put his face between his knees. Go and look towards the sea, he told his servant, and he went up and looked. There is nothing there, he said. 7 times Elijah said, go back. The 7th time the servant reported, a cloud as small as a man's hand is rising from the sea. So Elijah said, go and tell Ahab, hitch up your chariot and go down before the rains stop you. Meanwhile, the sky grew black with clouds and wind rose. A heavy rain came on and Ahab rode off to Jezreel. The power of the Lord came upon Elijah, and tucking his cloak into his belt, he ran ahead of Ahab all the way to Jezreel. May the Lord bless the reading of his word. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Ndinotenda Mwari zvikuru nekuda kweshoko rawo. So nyaya ndaverenga pano ine chekuita nekunaya kwemvura zhinji. Mwari vavimbisa Elijah, go and meet Ahab, I'm about to bring rain. That was a promise.
I am about to bring rain. Go and meet Ahab. So chivimbiso chapo Ahab na Elijah vasangana. Pane zvakaitika zvakazosvika mvura inaye. So shoko raMwari rakaloda promises are meant to be released on earth muupenyu hwevanhu. But there is a process or a way inoda kuti munhu adzidze how to unlock the promises of heaven. Kusunungura zvivimbiso zvedenga. 1 Kings 18:1 inoti, after a long time in the 3rd year, the word of the Lord came to Elijah. Go and present yourself to Ahab. I will send rain on the land. So that was the promise. Ahab na Elijah vasangana. Chiri kuitwa pano na Elijah chaaita chekutanga Bible rati pa verse 41. Ataurira mambo Ahab to go eat and drink. Go eat and drink. Kureva kuti havasi kuenda vese. Elijah as a prophet ari kuziva zvavimbiswa naMwari. He wants to engage himself in prayer. So haadi kutora nguva kudya kwakanaka kunwa kwakanaka, but this time ari kuti iwo chienda undodya unonwa. Ini am ready here to pray so that chivimbiso chavimbiswa naMwari chimanifeste. So number one issue iri kuitwa panapa, Elijah anozviseparata from Ahab. Elijah nekuda kwekuti ari kuti I can hear abundance of rain, haagone kuenda kundorelaxa nokuti anzwa a promise, but anopinda musystem inokonzera the manifestation of the promise, inounlock the promise. So anozviseparata from Ahab. Ahab anoenda kundodya, Elijah anopinda muprayer. Oza pane nguva yekuti vamwe nyangwe dambudziko riripo, they can still eat and feed. But to some yato sacrifice yekuti ndichambomira zvinhu izvi, I'll go for a fast. Ndinamate ndicheme kuna Mwari because zvandakavimbiswa zvandiri kutarisira zvinofanirwa kumanifesta muupenyu hwangu. So number one issue akazviseparata from Ahab. Ahab ari kuenda kundodya, uye ari kunoita engage into prayer. So kana uri munhu anoda the manifestation yema promises mu life ari mushoko raMwari kuti amanifeste muupenyu hwako, don't live like those vasina shoko ravakanzwa kana kuti vasingatendi. Pavanoenda vachinoita zvavanoita, learn to separate yourself from them. So number one issue is separation from the world, separation from those who does not hear from the Lord. Separate yourself. Kuti Elijah akati kuna Ahabu, enda hako undodya nekunwa. Iye ari kuendepi? Bible rinoti ndokubva aenda pamusoro, he climbed to the top of Mount Carmel. Kuti akasiya level uyu akaenda kundodya, uyu he climbed to the top of Mount Carmel. Wakaenda pa level repamusoro, wakaenda to another dimension. Kureva kuti when you separate yourself from the world, uri kuenda pa dimension yekunotsvaka Mwari nekutsvaka pfungwa yaMwari. Aenda pa Mount Carmel, he bent down to the ground, put his face between his knees. You can picture that, putting his face between his knees. He bent to the ground, a position of prayer and also a shadow picture of giving birth. A shadow picture of giving birth or a position of prayer. So aripo, he begins to pray. In prayer, ndo maari kuwana the revelation to send somebody kundotarisa towards the sea. Paari kupinda muposition yeprayer ari pamusoro pe Mount Carmel, mvura haisi kunaya because he has bent down. Mvura haisi kunaya nokuti aisa musoro wake pakati pemabvi ake. Mvura haisi kunaya nokuti ari in position of prayer. But in prayer ari kuwana a revelation chizaruko zvinofanirwa kuonekwa panyika, zvinounlocka zvavimbiswa kudenga. Zvavimbiswa kudenga hazvisi kuoneka, but panyika pane zvinofanirwa kuoneka, zvinounlocka zvisingaonekwe. So ari kutuma muranda wake kuti go and look towards the sea, to look kundotarisa kuti pane chinofanirwa kuoneka. Iye ati I can hear abundance of rain. Ari kuita yekunzwa haasi kuona, but ane faith nokutenda kuti mvura yakuya Mwari havarevi nhema. Ari kutuma muranda wake to look towards the sea, kureva kuti ari kutuma munhu kundoona muremu yezvinooneka, kuti zvinooneka zviunlocke zvisingaoneke.
So muranda ari kumhanya achindotarisa towards the sea. Yet muprofita ati, I can hear abundance of rain. Rain no mvura inonaya. Towards the sea kune mvura yakanaya kare iriko, isalt water iriko inotika kuvava. Imvura yakanaya kare iri panyika. Nyika in a drought. But there is a sea somewhere yekuti munhu akandomira at a certain position anotarisa towards the sea. Which means drought yese iri panyika. Pane zviripo, pane zvakasara, pane zviri available, zvinoda kushandwa nazvo to unlock the promise. Pane zviripo, zvinofanirwa kushandwa nazvo kuti zvipinde mu process, mu system or mu cycle yeku unlock the promise. Munhu wese ane matambudziko wakaipa anogona kumubata meso kuti aregere kuona chimwe chinhu chiri pari chinogona kuva a stepping stone or chinogona kuattracta the blessing or the promise yefavor chiripo. Mudambudziko rese rine munhu, mudambudziko iroro mune chimwe chinhu chirimo, but wakaipa unogona kukurwisa ukashayiwa meso emweya. 2 Kings chapter 4, mukadzi akaenda kune muprofita akati, murume wangu akasiya zvikwereti. Prophet Elijah ndokubva vati, kumba kwako unei? Iko kumba kune chikwereti ndokune equation yaari kupiwa kunzi kumba kwako kunei. Ndokubva vati hakuna chiriko except a jar of oil. Kurati mukadzi akagona kunotisa kuti nyange kusina zvimwe zviriko, but there is oil left in the house. Mwari vachitaura naMozisi vachida kucrossa Red Sea, vane challenge yekuda kucrossa Red Sea. Mwari unoti Mozisi, muruoko rwako kunei? Kureva kuti no matter the challenge you are facing today, pane chiri available, pane zviripo zvaunogona kushanda nazvo to unlock the promise that you are waiting for. Vakamirira mvura inonaya, but Elijah paapinda muprayer he got a revelation yekucheka kuti ko iyo yakambonaya kune zviri kuitika kwairi here. So the servant wakamhanya 6 times achidzoka achiti there is nothing. Remember, munhu waMwari ati I can hear abundance. Munhu waari kutuma ari kumhanya achidzoka achiti there is nothing. Mashoko iwayo anodiscourage, mashoko iwayo anorwadza, kuti chawakamirira, chawavimbiswa, chawanzwa in the spiritual realm is abundance. But on the ground there is nothing that can move you or touch your heart or kukupa kunzwisa kuti surely zvakuda kuitika. Nothing na abundance is actually the opposite. Kureva kuti there is a time, there is a period yekuti nyange wakavimbiswa zvikuru, nyange wakatarisira zvimwe zvinhu zvikuru, there is a period of nothing. Nguva iyoyo wakaipa unogona kuzevezera mauri kuti wazviona ka manzwira wakaita, asi Mwari akataura hapana chiri kubuda apa, wanamata kwenguva refu ona there is nothing, hapana chiri kuita. Thank God for Elijah. Haana kusimuka kuti ndofunga Mwari vatinyepera nokuti hapana zviri kuitika, there is nothing. But wakava nekupatsanura nekunzwisisa kwanoda kuti unzwisise ndipatsanure kudai so. Abundance of rain yaakamirira, yaapromiswa, inobva kudenga. Saka munhu waatuma haasi kutarisa kudenga, ari kutarisa panyika. So panyika ndopaadzoka neripoti yekuti there is nothing. Saka chinoita kuti arambe ari muprayer nokutenda kuziva kuti nyika haigone kushandura zvataurwa naMwari, asi zvataura Mwari zvinoshandura mamiriro akaita panyika. Uyu paari kudzoka achiti there is nothing, chinopa Elijah kuramba akapfugama nekutenda kuti Mwari zvawambisa zvinoita, kuziva kuti kuri kunzi nothing hakusi kwabva promise, kuri kunzi nothing ku earth. Earth ine ka resistance, earth ine tsika yekuda kurwisa the promise or the sure word of God. Earth inopresenta evidence. Vanhu vanouya vachitaura zvavanotaura, zvavanofunga, mamiriro eeconomy anouya achikuudza kuti iwe nyange uchitarisa kuti Mwari vanokusimudza, but tarisa mamiriro ezvinhu, there is nothing. Mushoko rekuti nothing tagara tichirinzwa zichibva kushamwari dzedu kana kuvavengi vedu vachiti wewe hapana iripo iyo.
iwewe hapana kwaunoenda, iwewe muupenyu hapana chaunoita, iwewe hapana chaunoachieva. Why? Vari kushanda neevidence on earth, on the ground. But chinoita kuti urambe wakamira uregere kumuvwa. The word of God is the sure word. Ishoko rezvokwadi, iye harivi nhema. Saka kana wakanzwa, wakatenda, uchiteerera kutaura kwaMwari, pese panonzi nothing nevanhu vari panyika, panonzi nothing nekuongororwa kunoitwa nevanhu panyika nemafungiro avo, you are not moved. That time, that period ya nothing, iri real to every believer. Murume anonzi Noah apedza kuvaka areka, apinda muareka, Bible rinoti after 7 days the waters came, or the flood came, which means akapinda pakaita mazuva pasina kuraiza kweareka yake, pasina anything chingape reason kuti sei apinda muareka. And that during that period, or during that time, vanhu vane zvavakataura, vanhu vane zvavakataura, vanhu vane zvavaifunga, but akaramba ari muareka nekuda kwekuti ane the sure word of God, the sure word of promise raaudzwa raanotenda. Period ya nothing, time yekuti vanhu vanotaura pfungwa dzavo against your life, iwe wakamira papromise yaMwari iriko. Why? The devil will not just fold hands wongokutarisa kuti akamirira promise yaMwari. Anotoziva kuti ukaramba wakamira ipapo muna Jehovha, pane zvichazadzikiswa. So anounza a strategy, a way to move you away from that place of waiting. But thank God for Elijah. He remained in the position of prayer, believing the sure word of God. At here I can hear abundance of rain. So uyu ari kutaura achiti there is nothing, azvimuvhe munhu waMwari kuti saka hapana chiri kuitika. Why? Nokuti kwaanzwa the sure word ye promise is from heavens. Saka report ye earth haichinje nekumumuvha kana ikava contrary to the promise of heaven. Report on earth, earth nyika, vanhu vane zvavanotaura, vane zvavanofunga. Uyu akaramba ari mu position of prayer, position of trust and believing kuti abundance yandanzwa uye nepromise yaMwari yavakataura kuti I'm about to bring rain, it's true. Verse 44. The 7th time the servant came, the 7th time the servant reported, a cloud as small as a man's hand is rising from the sea. Something small now, ndocha anotisa akaona, like a man's hand rising from the sea. Munhu waMwari ati I can hear abundance. Report yakuya iri kuti something small. Abundance na small zvinopikisana. Abundance imvura zhinji, small kanu kadiki. But Elijah une kuziva nekunzwisa kwati ndoda tizive kuti there are small things that are so powerful to attract great things. There are small things in life that can also attract or unlock greater things into your life. Kune zvinhu zvidiki zvinopinda musystem yekuunlocka zvikuru zvakavimbiswa naMwari muupenyu wako. Mufunge muupenyu. I love this statement. If you cannot do greater things, learn to do small things in a greater way. I'll give you an example. Kuma industry kune ma companies anogadzira simbi anoita ma big projects nekudii.
but kune company imwe iriko inonzi Crystal Sweets inogadzira masweets. They are doing business rakanyanyorerekera kuma sweets wa Crystal Sweets. So ndaimboita pfungwa yekuti but nevabereki vachidiscourage vana kudya masweets aroisa mazino nekudii. What's keeping this company in business? Ivo vachiita such small things singa attract munhu wese but zvakarerekera kuvana vadiki ende iri nyaya yemasweets. Ndakazoona kuti they put quality in it and they do it also in a greater way. Vendor ari kutengesa masweets nhasi necompany Crystal Sweets vari kuita same business. What's the difference kuti imwe yecompany mumwe angova munhu ari mobile inhau scale kuti ari kuita on large scale here or on small scale. So if you cannot do greater things, you can also do small things in a greater way. So murume uyu adzoka, a servant adzoka kuna Elijah achiti, I've seen something small rising from the sea like a man's hand. The promise of God iri hanging yekuti I'm about to bring rain, but something chirikunzi like a man's hand. Sanoda to connect a man's hand and the hand of God. Who connect a man's hand and the promises of God, which means munhu ari mu challenge, ari mudambudziko, ari kuita waiting for the blessing or for the favor or for the abundance. He has a role to play to unlock the promise. He has a role to play to unlock the abundance yaakamirira. So role number 1 ndataura kuti Elijah akaseparate from Ahab uyu akamutenda unodya. That's a picture of discipline. Kuti I cannot join you takatosiyana, I will discipline myself, I will sacrifice to go into prayer so that I will cause the manifestation to manifest on earth. So number 1 thing, you separate yourself from the world, which means personal discipline. Mufunge chinhu chinonzi discipline chinogona kukonzera achievement muupenyu hwevamwe. No matter tine vanhu vanenge vari gifted in life vasina kumwe kwavanoenda simply because gift is not enough kana isiri attached to discipline. Gift uinayo usina proper or right discipline in any field yauri kuita pursue, it's hard for you to be successful. Discipline iri attached to gift inopama greater results. Here is a prophet, a great prophet of God, but he chose to discipline himself, his own flesh. Nokuti ati kuna Ahab, enda undodya nekunwa, I'll separate myself from you, I'll go up to the top of Mount Carmel and pray. Prayer life must be a lifestyle of a believer. Learn to discipline yourself. So my key is to unlock at the promises of heaven. Number 1 is discipline. Number 2, a prayer life. Number 3, kubani patience. Kudako kuti paakanzi there is nothing, he was not moved. Akaramba akamira. He was patient enough to wait upon the Lord. Paatuma muranda unotaridza towards the sea. I've seen something small like a man's hand rising, which means the hand of man plays a role to unlock what's in the hands of the Lord. The hand of man plays a role to unlock the abundance of heaven. So sometimes the devil come to you and whisper to you, kana Mwari vangovimbisa, things will just automatically manifest by power. Tarisai mukadzi anonzi Maria kana kuti Mary, wasarudzwa nedenga to carry the pregnancy yekuti abereke Jesu. Mubvunzo waanoita wekuti zvinogona sei ndisina kuziva murume, hausi mubvunzo wakatakura doubt.
mubvunzo wakatakura kuda kuziva. Why? Nokuti paakaziviswa the spirit of the Lord will overshadow you. Akabva aziva kuti Joseph is not supposed to be close to me until ndabereka mwanawo. Kureva kuti paakapiwa mazwi iwayo kuti the spirit of the Lord will overshadow you, zvakamupa kurarama a life in a discipline. Remember, she was engaged to Joseph. They were in love. Saka chaanofanirwa kuziva is to separate himself even vari relationship kudaro. Why? Nekuda kuti arikuda kuprotecta chakavimbiswa naMwari kuti chimanifeste muupenyu hwake. So Mary wakademanda discipline, wakaexercise discipline. She was in love with Joseph, but audzwa kunzi chao chatakura ndechemweya mutsvene, kuda kuti nyangwe anga ari murelationship, but I keep her a distance, personal discipline, kuti zvakavimbiswa nedenga zvimanifeste muupenyu hwake. So discipline is so important. So Elijah said to the men, go and look towards the sea. He got a revelation yekuti chese chavimbiswa nedenga chavimbiswa naMwari chine chekuita nezvatakaitirwa kare naMwari. Tine masystems atinofanirwa kupinda maari. I'll give you this understanding. God is a miracle working God, but is also a God who works with the systems, strategies, or plans. For example, munhu achisikwa naMwari akasikwa kubva muguruva revhu, but munhu akasikwa kubva muguruva revhu akapiwa a word of command yekuti amultiply, abereke, ave reproductive. So munhu wese ari panyika now is a result of reproduction, not creation. So there is a stage yekuti Mwari unoita a miracle. He creates something out of nothing. There is also a stage yekuti he creates something out of something. Somebody is saying there is no audio. I don't know. Maybe beside kwake. Just let me know so I'll continue. If you can hear me so clearly, let me know. They're going to continue because I wanna somebody ataipa kuti no audio. Kana uchindinzwa, just let me know. Kana ndichinzwika, let me know, because somebody is saying hakuna audio, hasikunzwa anything. So if you can hear me clearly, just let me know kuti ndigone kucontinue maybe or audio report. I will find. Thank you. So a man's hand plays a role to unlock the promises of God. That's why munhu paadzoka ati ndaona chinenge chibakera, something small like a man's feet rising from the sea. Mvura inofanirwa kunaya, it must fall, rain must fall down. But uyu avimbiswa abundance of rain inofanirwa kunaya nekudzika pasi. Ari kucheka ma systems ari pasi kuti pane chiri kurise here. So rising and falling actually zvinenge zvinhu zviri opposite. Why? Because chiri kurise nechinofanirwa kuita fall, zvinhu zvinenge zviri kutopikisana. It reminds me, or it takes me to the book of Genesis. Nyaya yemurume unonzi Jacob arara panzvimbo inonzi Bethel, akarota a ladder paine ngirozi dzaikwidza nekudzika. Pamusoro peladha Mwari vachitaura vakamira. The Lord was standing on top of that ladder saying, I am with you wherever you go. I'll bless you till you come back to this place. Zvoreva kuti akarota paine a strategy, manera anobva panyika achienda kudenga. There are things that God used to bless you, but there must be a ladder, a system, a cooperator. Remember, angels, they don't need a ladder to go up or to go down. They can just appear, they can also fly. But we akarota ngirozi kureva kuti the supernatural was operating upon a natural system. I'll repeat. A ladder is a natural system. Yekuti munhu anokwira manera achienda mudenga. A ladder is a natural system. Yekuti munhu anodzika kudenga achiuya pasi.
only man needs a ladder, because men cannot disappear and appear, or a man cannot fly. But he saw in a dream angels dzaikwira, ascending and descending. Kuda kuti Mwari vari kumupa a picture kuti I'm going to bless you supernaturally, but the supernatural blessing will be attached on a natural formation or system. So although he is a miracle working God, but most of the promises akavimbiswa munhu, they are supernaturally given to men on a natural platform. That's why shoko richiti, I'll bless the work of your hands, which means the blessing is there, but it's not gonna go attached on you when you put your hands on something or on work. So yavimbiswa mvura inobva kudenga, but pane chiri kuonekwa panyika chiri kuita rise kuti chikoze something to fall. And papiwa a picture yekuti like a man's hand, like a man's fist. Fist I picture yekupfumbata kana kuti kubata kana kuti kuita. Kureva kuti munhu unofanirwa kuziva, kutsvaka ruzivo kuti zvandakavimbiswa naMwari, zvandiri kutsvaka kuti Mwari vandiitire, hazvisi reconnected nezvandinofanirwa kuita kuti zvidene zvavari kuda kuita mandiri. Nokuti nguva zhinji vanhu vanomirira kuti Mwari vane zvavachaita, ichokwadi vane zvavachaita, but vane kumwe kuita kwavo kwakavigwa mukuita kwako. Although uri muchallenge, remember nyika yanga ine famine, ine drought for 3 years, but Elijah mu famine mu drought imomo anoti go and look towards the sea. Sea water imvura inovava. A believer is a picture of salt. Tiri munyu wenyika. Economy nemamiriro eupenyu angangodaro ari pa stage yekunge tiri musea, zvese zviri kungovava, hapana chiri kutapira. But even mukuomerwa nemukuvava, the systems do operate, the principles are still in place. Zvakafanana nekuti pane challenge yaitika mune murwere wamatakura nemotokari. You still go through the rules of the road, ma traffic rules. Makatakura munhu ari kurwara ari critical. Why? Because mukabreka ma rules iwayo, you can cause damage or accidents. Mukatouraya vamwe vanhu vazhinji nekuda kwekuti muri kubreka ma rules muchiti tine munhu ari kurwara watakatakura. So my principles, they are still valid to the educated, to the poor, to the sick, to the healthy, to the wise or to fools. Laws and systems, they just apply as they are. Saka pane nguva yekuti munhu anoti but manje maomera zvakaita soka ndiri kutoda iri miracle Mwari ngavaite miracle inotyisa muupenyu wangu. Truly is a miracle working God. But there are times you need a ladder, a system where angels will ascend and descend, where the supernatural can operate on. You need a system where angels can descend and ascend, a ladder system. Inokukonnecta iwe naMwari wako kuti ugone kuropafadzwa. So principles or laws, they are still valid, even zvakaoma zvichinetsa zvichirwadza. Why? That's why pano panzi something small. Sea igungwa, inzvimbo yakakura, but nekuda kwekuti kwakaoma kune drought, hapana kutarisirwa kunzi pasimuke something big, something small like a man's hand from the sea, which means at your level, at your capacity, you can do something small to unlock something big. Neimwe nguva Jesu akandogara muchechi, iri nguva yekuti vanhu vaibvisa offering muchechi. Bible rinoti
kwakauya mukadzi shirikadzi yakauya ikabvisa macoins. Jesu ndokubva akomenta pamusoro pegiving yemukadzi uyu, ndokubva aisa ecomment kuti mukadzi wabvisa zvizhinji, kuda kuti Jesu ari kuona sea water, kuomerwa, kuvava kweupenyu pamusoro pemukadzi uyu, but ndokubva aona kuapplywa kweprinciple. Jesu haana kuti aiwa chitorai mari mudzorere mukadzi uyu nokuti ishirikadzi. Jesu wakakomenta achitoti wapa nekupa kukuru. Why? Because Jesu uri kutarisa from the abundance of the heart, uri kutarisa pacondition nemamiriro eupenyu hwemunhu. In other words, Jesu ari kuti munhu agona kuita zvakanaka zvinodenha denga nekuda kwekuti nyangwe ari shirikadzi haana kugara pakupa Mwari wake nekushandira Mwari wake. People of God, whether poor or rich, kuwana kwevanhu kunosiyana. Hatingafanani, asi chatinofanana kuita zvinotaura shoko raMwari at your level, at your capacity. Something small. All right. So Elijah said, go and tell Ahab, hitch up your chariot and go down before the rain stop you. Elijah ari kuudza muranda wake kuti chiudza Ahab atore mabhiza ake atange kuenda nokuti mvura ichazomutadzisa kufamba. But I want to show you something. Iye Elijah wacho haana transport yainayo, haana mabhiza ipapa. But ari kupa warning kumunhu ane mabhiza ane ngoro kuti chikasika kuenda unonayiwa nemvura. Pane chaari kudenha, pane charada kutiratidza panapa. Bible rinoti Ahab atasva bhiza rake, machariot ake aenda. The power of the Lord came upon Elijah. Tucking his cloak into his belt, he ran ahead all the way to Jezreel, ahead of Ahab. Elijah munhu wandinofarira unoisa Mwari wake pakona kuti aprove kukona nesimba raMwari wake. Remember, mvura isati yauya apa akambodzika moto. But iye paauta paanoda kuti idzike moto, iye akatanga adira mvura pahuni dzake. Mvura tinoziva ichidzima moto. But Elijah paakaisa mvura paatari nehuni dzake, waida kuprova kuvanhu kuti moto atakamirira hausi moto uri ordinary. Our God is a consuming fire. Kana vanhu vakaedza kudzima blessing yako, as long yabva kuna Mwari, hakuna mvura ingadzime moto wekudenga. I don't know whom I'm talking to, but there will come a time yekuti kune vanhu vari kwatikati kudira jecha, vari kudira mvura muzvinhu zvaunoronga nezvaunotarisira kuti Mwari vakuitire. I've come to strengthen you. Our God is a consuming fire. Simba nenyasha dzaMwari hadzigone kudzimwa nekutaura nekuronga kwevanhu. So aripo pa Mount Carmel ataurira Ahab kuti enda. Bible rinoti mweya waMwari wakabva uya pamusoro pake, akapiwa speed, akaita run ahead of the chariots. Mabhiza anomhanya, zvikuru sei mabhiza amambo. But Elijah wakava nesimba raMwari rakamupa speed to overtake the chariots of men. Pane nguva yekuti too much begging or asking from people will limit another dimension of God to kuoperate muupenyu wako. It's good to be helped at certain times, but the best is to trust upon the Lord, who can give you speed than the chariots of men. Imagine akakumbira kupinda mungoro kana muchariot ya zvaita vaitakura nawoenda, but paakaregedza kupinda imomo akatrusta kuti ndina Mwari unogona kundiropafadza kusvika vamwe vanhu vadzidza kuti zvavainazvo handizvo zvine nyaya, asi simba raMwari rine nyaya kudarika zvandingagone kutsvaka muvanhu. Pane nguva yekuti Mwari vane rupafadzo yakakura yavanoda kuisa pauri, but vanokusvikira wakagara muchariot yaAhab uchienda kuJezreel. Vaida kukupa speed, imwe blessing iri so powerful inoita kuti madzimambo agone kudzidza, kana vaivimba nemabhiza avo vagonewo kudzidza kuti asi kuna Mwari unopa nyangwe vanhu vake speed tisina kuvapa machariots. Too much begging will limit the grace of the hand of God to operate so much in your life. Why? Mwari pavanoda kusvitsira dzimwe nyasha nechimwe chinhu
vanokusvikira wakatogara muzvinhu zvevanhu. Remember, Abraham anonzi bva ikoko kuhama dzako uye kuno ndichakuita munhu mukuru. Kuna kuti pane nguva yekuti Mwari vanoda kutora ushe hwavo nekurumbidzwa kwavo, vaoparita newo, vaita zvinhu zvinotyisa newo, zvisina vamwe vanhu vakapinda mukati mazvo. I have seen this in life. Kuti nguva yaunogona kuneglectwa nekurejectwa nevanhu, uchitofunza kuti Mwari vandisiya, unogona kuexperience a supernatural move of the greater hand of God. Zekuti nevanhu vacho vanotozishamisika kuti munhu takamurejecta, takamusiya, but onai kumberi kwaasvika. It's a time yekuti Mwari unoda kuratidza simba rake kuti rinodarika kuronga nekugona kwevanhu upon your life. Meanwhile, 45, the sky grew black with clouds, and a wind rose. A heavy rain came upon. Meanwhile, the sky grew black with clouds, the wind rose, a heavy rain came on, and Ahab rode off to Jezreel. Chatatanga kunzwa panapa haasi clouds are black. The first cloud that I mentioned runs zero. A cloud as small as a man's hand, a small cloud, will attract more black clouds that will release abundance of rain. So the first cloud is a cloud designed by man. Gorere kutanga ratsanangurwa panapa. A man's hand. A cloud as small as a man's hand. Shoreva kuti a man munhu une kagore kaanogadzira kanoattracta makore mazhinji ane mvura zhinji inoreliswa panyika. You are part and parcel of the process yezvinoda kuitika muupenyu hwako. Don't fold hands and wait. Chinonzi waiting upon the Lord. Kuita zvinotaura Mwari kusvika wasangana nezvakavimbiswa naMwari. Waiting upon the Lord. Kazhinji kacho vamwe vedu, we are wasting. We are not waiting. We are wasting time. Why? Because waiting upon the Lord is doing, not just waiting, is doing the word, acting upon the word to attract the promises that you are waiting for. Sakaona kuna Exodus, Mwari vanotaura naMoses kuti ko vanhu vamirire, tell people to move forward. Vanhu pavakatanga kuita move forward, Mwari ndokubva kuti kuna Moses, raise your hand and divide the sea. Kurava kuti chakatanga hakusi kudividwa kweRed Sea. Chakatanga is the movement of people. Why? Nokuti that move was a move of faith. There was a blockage in front. But pavakatanga kufamba, they are trusting and believing God to cross over. So mvura iri kupatsanurirwa a movement, not people who are just standing, but vanhu vari kufamba vachitrust and kubelieve. Man is part and parcel of the answer in front of muupenyu hwake. So men must know what to do. Besides praying, men must know what to do. The hand of man is also holding a key to unlock the promises of heavens. Saka makaona kuti Mwari vada kubatsira nyika nekutiponesa nekutipa salvation. Jesu haana kungodzika, asi chakaitika ndechekuti Mwari vakatarisa panyika vakasarudza Maria to carry the pregnancy. Munhu akava part and parcel of the process to bring forth salvation. So my promises mazhinji anenge akamirirwa nevanhu. Ongo we worship a supernatural God, a miracle working God. But if you don't know what to do, why? Because unenge uri part and parcel of the process or the cycle or the system. Chinhu chese chiri mucycle kana musystem, pakava nekubreakwa kwecycle yacho kana nesystem, hachigone kuva complete.
zvakafanana necircuit yemagetsi, kufamba kwemoto wemagetsi. Leti magetsi ari kubva kuKariba achiuya kuno kuHarare achizopinda mudzimba dzevanhu. Pakaita a challenge mukaroi kuti tambo dzadambuka, patobreakwa the circuit or the cycle. KuHarare hatiwane magetsi, yet kuKariba vari kureleasa magetsi, but pane tambo dzadambuka mukaroi. So the picture yakafanana neblockage iri muhosepipe. Mvura kutepi yavhurwa iri kuuya, but haisi kusvika kugarden kumavegetables nekuda kwekuti along the path mune chinhu chakaiswa muhosepipe chakablocka mvura. So man can also be a blockage to his own blessing and favor. 1, by lacking prayer life. 2, personal discipline. 3, not doing the right action or not applying the right principle. I always love jokes, and I tell ndikati nyangwe shoko rikati mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Hapana paunozomuwana uri in the midst of prayer or fasting, the heavens zovhuririka, mukadzi akanaka acho anobva auya. No, anobva kuna Mwari. In other words, akatobva kuna Mwari because akatoberekwa kudhara waunofanirwa kuroora. But kwekumuwana, she's already on earth. Saka mukadzi akanaka anobva kuna Mwari asi anowanikwa kumaraini kwavo, which means pane a role to play yako yekuti haucharamba uchienda paauta uchinochema kuti ndipei. Waakuti wataura naMwari uchifamba mumaraini kuti usangane nemunhu wacho. A process iri on the ground inokulead kuti usangane nezvakavimbiswa naMwari muupenyu hwako. Mwari vakuropafadzei, Mwari wenyasha vakugonesei. Hama dzangu dziri kuRustenburg, South Africa. I'll be there on Thursday evening, Friday, Saturday and Sunday, kuRustenburg. So if you are in Rustenburg, South Africa, tichasanganiswa nenyasha dzaMwari this coming Thursday. Mwari vakuitirei nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. So happy to see you, people of God. Sister Sylvia Dumbu, God bless you. Miss Holloway Lee Chiome, thank you so much for tuning in. May the good Lord protect you. May the blessing of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. Baba Maduro, God bless you. God bless you. Sister Barbara Kureva, Shepi Mchururu, God bless you. Mbi my Sarah, you are welcome. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Hope Chiweshe Sademera, God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Mwari vakuitirei nyasha zvikuru. Queen Muchape, may the good Lord bless you. Mighty Omana, God bless you. God bless you. God bless you, people of God. Thank you so much for tuning in. Edith Neganje, may the good Lord bless you. God bless you. God bless you. Beverly, God bless you. Thank you so much for tuning in. Mwari vakuitirei nyasha. Lily, Miss Holloway, God